Chitsauko 27 Pamazuva ose avainge vachiomesa nyama yavo vari pamusasa pavo apa, Mudziwapasi ndipo paakabva atsanangurira vamwe vaitanga kuenda kuHwedza uku masvikiro avaifanira kunoita, macherero avaizonoita vari chikwata, maripiro avaizoita vaya vaizovapisira mabwe avo kuti vawane hona yemhangura, magariro avaizoitako namawaniro avaizoita kudya, namagadziriro avaizoita kudzoka namadzokero avaizoita. Nezvimwe zvose. Vana Pasipamire vakabvunza mibvunzo yose yavaida kusvikira yapera. Vaienda kokutanga ava vaishuva chose kuti kudai vachinosvika vagozvionerawo pachavo. Pane kuti Pasipamire atonge nezvenyama iya sezvo ari iye aiva hombarume hazvina kuzova saizvozvo. VaMudziwapasi ndivo vakabva vangova mutongi wayo. Vayawo vatsaru vaichienda kuHwedza naMudziwapasi vakabva vangovatsigira zvokuti vatsva vose havana chavakazoita. Nyama yose yaoma, vakaisasa-sasa muto wemidzi yomuti wainzi mutandanhunzi. iyo yavainge vaisa mumvura yaiva muguchu mavo. Hapana nhunzi yaimhara panenge paiswa muti womutandanhunzi uyu. Vakasiya vavharira nyama yavo iyi vodzokera kwavo. Asi vakatakura imwe yekuzonodya mberi vachiri munzira uye kana vazosvika. Mushure mamazuva mashanu vabva pamusasa wavo uyu, vakasvika munzvimbo yegomo reMhakwe. Vakanosvikira munzanga yaNdudzo uyo aiva mumwe wamakurukota aIshe Chikunguru. Mamwewo makurukota akaziviswa naNdudzo nezvekusvika kwavarume ava ndavana Mukondwa, Mapfanya, Chibwe, Chinyanga naMaruta. Saka varume ava vakambochengetwa mumuzinda kana kuti mumusha maNdudzo kwamazuva matatu vasati vasvitswa kuna Ishe Chikunguru. Izvi zvakashamisa Mudziwapasi nekuti izvi hazvaichiitwa kwete kuti vanonoke kupiwa mvumo yokunochera mhangura. Muzuva rechina vasvika vakazoendwa navo kumuzinda washe. Vakasvikowana mamwe machinda ose ashe ariko. Vakakwazisana nashe uyu Mudziwapasi ari iye aingotungamira. Mudziwapasi akazotaurirawo ishe Chikunguru mashoko orugare aibva kuna ishe Nenguwo uye chikumbiro chavainge vafambira. Chikunguru haana kuva namakukutu asi akati, Ndachinzwa chichemo chako Mudziwapasi mukuwasha. Ndafara kukuonazve. Asi kuti mazuva ano muchikomo cheChipangura hamuchacherwa mhangura navamwe sezviya zvamaisiita kana mauya saizvozvi. Mava kungocherwa chete naVaMbire naVaHera vatigere navo, navamwewo. Vamwe vose vana vangu. Iko zvino imi vamwe mose munochera kuchikomo chechifungo bedzi. Asi vana vangu vanochera kwese kwavanoda nokuti mhangura ndeyavo. Asika mukuwasha, nguva inotevera zvotooma zvokuzochera mhangura izvi. Mwoyo chena unobayisa. Kudai ndisina kunzwa kuti ndiwe wauya, kuri kuti kwauyawo navamwe vandisingazivi. Vaidzokera zvavo vasina nokuti takavirimirwa navanhu vataifunga kuti tiri kubatsirawo. Nyamba vanhu ava vaiuya kuzosora. Ava vanjanja vemumhiri masave umu vaiuyawo sezvamaita izvi vokumbira kuzochera mhangura pachipangura paunoziva iwe. Vaikumbirazve kuti vadzidziswe kupfuura mapfumo nezvimwe izvi. Ini ndakangoti ose machena. Nyamba izvi zvose vaitira kuti vawane mukana wokuzotirwisa kuti vatitorere nyika nemhangura yedu. Patakaona vachiti zii zii, isu takangoti hameno. Izvi vainge vochera mhangura iyi kuchikomo chechifungo isu tisingazive. Naiyo mhangura yedu iyi kwava kutirodzera mapfumo hatakavadzidzisa kupfuurwa kwawo. Patakazvinzwa kuti heiwe mhangura yedu yapera naVaNjanja vachichera kuchikomo chechifungo, kuzovati munoitirei izvi? Ndokupindurwa nepfumo. Vana vangu vakati, Hevo tapera imi, topedzwa netavaiti ihama neshamwari. Ndinotenda mwana wangu Ndoro naKanyai Muhera avo vakatanga kudzivira pfumo iri. Ndoro akatungamira hondo iyi ndokubva zvanoita gumi rakadya vaviri pachiwere. Makara asionane ndokubvumburudzanapo. Zvino zvaiti vaNjanja vaya vainge vauya kuzopamba mhangura pachifungo, mombe dzavo dzakafa kwazvo nokutakura. Zvotiwo vamwe vainge vouya vachibva kwavo nepfumo guru. Ndokuwana vana vangu vana Ndoro vaiswa pakati pachiwere paya. Zvino vainge vorwiswa mberi neshure. Nanhasi ndiri kuchema vana vangu vana Chikobobo naNyama Inashe vakabairwapo. Asiwo vaNjanja vakarakashwapo zvokuti nanhasi handifunge kuti vachapindazve munyika muno. Kudai vainge vasina kudzivirwa pana Chiwere ipapa, vaidai vakasvika kuno kwandiri chaiko. Zvino kubva panguva iyoyo kusvika nhasi hapana watichabvumidza kuti awane mukana wokuzotisora. Ndiko kusaka uchiona makurukota ose ari pano kudai. Pamusoro pezvo, vanochera vose vachapota vachizopfuurazve napano vachioneka. Isu ndisu tichazogutsikana kuti vaenda kwavo nenzira dzedu. Uye vanotosiya imwe hona pano pandiri nepane rimwe ramachinda angu anenge akubatsirai. Saizvozvi, makasvikira pana Ndudzo, matova mumaoko ake kusvikira madzokera. Iye ndiye anoziva zvaachakuitirai nekwaachakuendesai. Zvaachakuudzai zvose ndizvo zvomoita. Kana muchida kudzokera kwenyu zvakanaka, ndotokuisai kwaari izvozvi. Ndati ndizvitaure ini pauzima nokuti zvava zvitsva pane zvaunoziva. Tinobvumirana ka Nyamuzihwa? Akabvunza Ishe Chikunguru. Tinobvuma zvose Jena, tinoita zvose zvatinoudzwa. Hatina mhikiso tiri varanda venyu. Akadaro Mudziwapasi achiombera vamwe vake vakaomberawo. Ndudzo akazoenda navarume ava kune rimwe jinda raishe rainzi Zengeni. Zengeni uyu aigara pachikomo chainzi Mutunduru chainge chakatarisana nechikomo chechifungo. Zengeni akagara navarume ava kwamazuva mashanu asati aenda navo kunovaratidza pavaifanira kuzochera mhangura nokuti aida kuenda apedza kukohwa. Varume ava vaiswera vari mumunda yaZengeni umu vachikohwa. Pamazuva maviri chete okutanga, Pasipamire ainge atova pamwoyo waVaZengeni kare nokuda kwokushanda kwake. Vamwe vose vaisara vomuka, iye atova kumunda kare. Haiti kana akabata ndima navamwe, iye aivasiya otozovachingura aburitsa yake kare. Kunyangwe vana Mudziwapasi vakaoma mate mukanwa nokushanda kwaiitwa naPasipamire. Madzimai aVaZengeni vaigaropururudzira pasi pamire. Mhuri yose yekwaZengeni yakamuda ikashuva kuti kudai aiva mukuwasha wavo. Vapedza kukohwa uku, Zengeni akavapa madzamu ake maviri. Akazorongazve nemhuri yake kuti vagochiwaniswa upfu nopokubikira sadza nousavi hwavo. Akazoronga zvekuti zvose zvavaizoda zvaifanana nokutakurirwa mabwe avo nemhangura kubva mugomo umu kuenda nawo kuzvido kwaizononyongodeswa. Ndiye aizovapa mombe dzacho kana nzombe dzacho dzokuzoatakurisa. Uye akati ndiyezve achavanyongodesera mabwe aya pachido chake nemvuto dzake. Miripo yose yaidiwa akaronga kuti aizovarongerazve. VaZengeni vakazoenda navarume ava kuchikomo cheChifungo. Vakanokwira ndokuratidzwa panzvimbo paicherwa pacho. Gomba racho rainge roita sokupfutsirwa nokuda kwemvura yakanaya mwaka uyu uye makudo aigarotambapo. Painge pasati pava nomunhu ainge atanga kucherapo mwaka uyu nokuti vanhu vazhinji vainge vasati vapedza kukohwa. Vaitozouya kukohwa kwapera. Vaoneswa nzvimbo iyi vakazvionawo kuti hazvisaiva nyore kuti munhu aburukemo akatakura mabwe emhangura nokuda kwekuti aigona kukungurukira vanhu vakakuvadzwa. Zengeni akazodzika navo mujinga megomo iri anovaratidza paizova nechido chake. Akazovaratidza nzvimbo yaiva pedyo neipapa kuti vavakire musasa wavo. Akasiya varume ava vava mushishi yokuvaka musasa uyu. Vakaunganidza zvinhu zvose zvaidiwa pakucherwa kwemhangura. kusanganisira hwati dzaizoshandiswa pakuburitsisa ivhu mugaringo maicherwa mabwe emhangura aya kuti achitakurwa nenzombe zvino. Magumbu aya aigadzirwa nehwati dzemupfuti kana minondo mikuru, asi makwati acho aitsondwa-tsondwa kuti amvurunjike. Zvino gumbu rimwe nerimwe rosungwa kumupendero kuti riite sechihomwe. Zvihomwe zviviri zvobatanidzwa namakavi makuru ayo aizotandikwa pamusana penzombe magumbu akarembera aine mabwe aya zvoburutswa kubva mugomo umu zvino kuenda kuzvido. Varume ava vapedza mazuva matatu vachigadzirira kutanga basa guru iri. Pamazuva iwaya vaZengeni vaiuyawo vachiona kuti basa ravo rasvika papi uye vachionawo kuti havana zvaivanetsa here. Naiyewo aiunganidza zvose zvaizoda pakuvhutira nekupisa mabwe aya. Musi watanga vana Mudziwapasi kuchera mangura ndiwo musi wakasvikawo vamwe vemo vachibva kunzanga kwaMatendera nekwaMuroyiwa kuti vazotangawo kuvaka misasa yavo. Zengeni akazivisawo vamwe ava nezvevayeni vakabva kwaNenguvo ava. Vakasara vouya zvavo vatozvinzwa kare nokuti Zengeni ainge azivisawo mamwe machinda ose nezvevayeni vainge vatumirwa naNdudzo ava vachibva kwaIshe Chikunguru. Namazuva mashoma akatevera, misasa mizhinji yainge yavakwa vanhu vouya kumhangura. Vavhutiri vemvuto navatakuri vemabwe aya kubva mugomo vainge vamirira pedyo vaine nzombe dzavo idzo dzavaitovakira mamwe matanga ikoko. Vavhutiri ava vainge votomirira kuti mavira avo avainge vaumba okuzopisira mabwe achioma. Vainge vava mushishi yokutakura matanda emitsatsati nemikute kuti agoshandiswa pakupisa mabwe aya. Mizhawo dzokupfuura zvinhu zvakasiyana-siyana naidzowo dzainge dzototangawo kuzovaka kuzvido zvadzo. Vanhu vaiungana zuva nezuva vachisvika. Aya ndiwo masvikiro namatangiro akaita vana Mudziwapasi pachikomo cheChifungo kuHwedza kuzochera mangura. Ndatenda nekuteerera kwenyu.